Hi guys, welcome to TFF's TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutendera pa social media. Tom Jones achituka Jah Prayzah achiti irirekuremba dai rarohwa makumbo nemupinyu sei akabvuma kutengerwa mota nachivayo. See full video. Vana mchaba, vana Jah Prayzah. Vadi richingotoa kureba rarohwa Jah Prayzah richingotoa kureba miromo ingati mata donkey. Satanyina. Basa neweni. Ngondi pay andakana sadza ranodya ngomba kwaya andakana muswana andakana kumbira mazano ndipewo mari. Rekureba oye rinongoita ngo rakara riri mumuti waro Jah Prayzah. Iroyo machesu kudochemawo riri pecho. Amune namo mafani. Rekureba uri anoita kunge riri mumuti riri pasi. Unoita kunge rakareba kureba uleyo kupinda mumuti uleyo kureba uleyo. Uda kurohwa makumbo ewa nemupinyu irirekuremba satanyoko ewe Jah Prayzah. Kotoi. Why don't you just tolerate? Why uchitolerate zvinhu zvisirizvo? Wakatadza kuudza chivharo dai wa mukoma. Apa mamadi yenyu kupa vamwe vanhu wokucharity. Makapawo vamwe vanhu womagetsi, makapawo vamwe vanhu womvura, makapawo vamwe womishini yemuzvipatara, makapawo vana mbuya vari kutambura kumisha uko. Vakirieterewo midhende yatongoona muna South Africa. Mambuya anohora nemasekuru anohora kuSouth Africa. Vanopinda muna aina vachihora kuhora every month vanowana mari kuti vatengewo chiupfu vaendewo kuchigayo. Irirekuremba rinoda kurohwa makumbo nemupinyu roye Jah Prayzah ridone mumuti mari rima rakakwira. Zvenyu zvokuti kwa tiri mafans aJah Prayzah ndaimo mama satanyoko. I don't care nemafans aJah Prayzah. Bye bye. Totaura manero. I'm sure guys mazvinzwirawo mega. Tom Jones haasi kufara, ari kudedza kuti Jah Prayzah dai akaramba kupuwa mota. Mari dziri kutambiswa naWicknell dai dziri mari dziri kuenda kuvanhu vanotambura, asi vari busy kupa vanhu vane mari. Sei muchidaro musekera tenga nyaya yaOlinda, because ari kudedza kuti Olinda rinani kudarika iwewe, because Olinda is a hard worker. Kwa iwewe Wicknell muri kuba mari muchibira vanhu vemuZimbabwe, vanhu vemunyika. Saka zvenyu zvamuri kutaura izvo dzikamai hatibvumidzwa kupusiswa nemi. Thank you so much.